Ndiri kunyara baba. Ndiri kunyara baba. But mamnene mukadzi uyu ari kuita kunge ati kureka. Chinongodiwa rudo, chinongodiwa love. Nai mama, iye mukadzi wako cho ani makore mangani? 45. Autori muhombe kumwana wangu ne 20 years. Mama, muri kuchema nei pa mwana wenyu? Munhu waMwari ndokumbira kubatsirwa mwana uyu andinetsa. Ari kudanana nechembere. Adanana nechembere? Notenda. Picture yamani pa ndeche? Ndiwe yemukadzi akamutizira. Ndiye akatizira kwa ndiye akatizira ndiyana? Musikadzi ndiye akatizira kumba kwangu. Hey, young man. Makatiza? Ndiri right. Ndiye mukadzi wako? Ndio mukadzi wangu. Ndiri kunyara baba. Ndiri kunyara baba. Mama ndowasiruda kuti ndigare nemukadzi wangu. Sando ari kukunetsa? Ndo vari kundinetsa mama. But mamnene mukadzi uyu ari kuita kunge ati kureka. Chinongodiwa rudo, chinongodiwa love. Rudo chete? One makore mangani? Ndine 25. Nai mama, iye mukadzi wako cho ani makore mangani? 45. Autori muhombe kumwana wangu ne 20 years. Muhombe ne 20 years? Onayo baby. Arona baby. Muchembere ka. Muchembere. Izera renyu gogo. Now ndoda kuti mundiimbiro a little bit. Mother, mwana wenyu anogona kutonetsana nemi nenyaya yemukadzi uyu mukanetsana. But rikaindigadzirisa ndoda kundigadzirisa. Ndiimbirewo tone. Just find something to sing. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter.
chii chamuroda kuti mwari akuitire? Ndoda kuti amai vabude mukaka. Amai is in your wife? My wife, yes. Okay, mune vana vangani? This one is the third one. The third one. Yes. Chekutanga chandoda kukuudza ndechekuti kusabuda mukaka kuri kuita mukadzi hazvirevi kuti pane zvaakaita. Taurirana here? Yes. Hazvisi kureva kuti musinganzwa. Ngakuregedze kuva nemunhu achazokuti mukadzi wako akadai. It's a condition medical. Okay. So uri kunovaona rini? Ndoda kubata visit ya 5. Visit ya 5. Yes. Ndoda kuti uchitobva panapa ka unotongoenda vakubuda mukaka. Thank you, man of God. Thank you. Father, in the name of Jesus, nyashangadzi wanzwe nezita raJesu. Is done, right? Kana mukadzi wako abuda muchipatara muzouya naye kuchechi. Thank you, man of God. Thank you. Continue to sing. Mama. Tine 5. Mune 5. Ongo. Now, mwana wenyu uyu atosunungurwa as we are speaking right now. Ndizo? Amen. Amen. Modo ataite vana vangani mwana wenyu? 4 kana 3. Sekukumbira kwa maita. Amen. Tavhara chese chaachida kumutadzisa kugara pamba. Amen. There's a spirit idoti mwana wenyu atadze kugara pamba. Amen. But it's done. Amana kufambira mahara. It's done, Mama. Nyashadzi wanzwe nezita raJesu. Amen. Can I continue to do some serious stuff? Ngatimbogarai pasi. Munhu kana achida mukadzi wake anorambidzwa here. Pachokwadi zvapo mukadzi ari panapa muhombe. But mwana ataura chokwadi kuti rudo ndo runongodiwa. Saka ndoda kuti ndingopedza naye mugare zvakanaka. Wazvinzwa? Dawo ndikakubatsira ugare zvakanaka nemukadzi wako. Ndizvo zvoka? Ndizvo here? All right. Inini zvekuti mama vanotaurisa munhu wako aende, munhu wako adai, ina handitozvida ini. Patiregai tisati zviite. Ndoda kuti mutambanudze ruoko rwenyu kumwana uyu. Mutaurewo mashoko amuchaudza Mwari. Imimi zvamukunamatira mundofunga mukutozviziva.
praise and worship, sing for us. Continue to stretch your hands, sing something. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter, cover me. Cover me, my Lord. Lord, cover me. Cover me, my Lord. Lord, cover me. Cover me, my Lord. Under your shelter. Under your shelter. Lord, cover me. Cover me, my Lord. Lord, cover me. Cover me, my Lord. Lord, cover me. Cover me, my Lord. Under your shelter. Under your shelter. See, whoa, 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 Mama, tendai Mwari vaita kuti muye panapa. Taugadzirisa nyaya dzemwana wenyu. Ndinotenda. Ende dziri kunaka paari kudzoka panapa mai manje. Ndinotenda Eh. What I love about my God is he does things instantly. Zvinoitika ipapo ipapo. Nyaya dzekuroora idzi dziri very tricky. Mwana anenge achida munhu wake. Iwo ndounongowa kuti tonge ndiwe devil. You understand? Ndounongowa kuti tonge ndiwe devil. Wayatoni mukomana fambisa. Ngaitinzwe kuti zvakamira sei. Murwere maoko achiuya. Uyako. Ngoma muri sei? Mamchirutsa. Ndarutsa. Anyway. So toda kuti titaure nyaya yedu. Itambe ngechitaura nditi tinzwe kuti zvakamira sei. Now, iwo wakatarisawo. Mukadzi uyu usonoti anenge achemberera. Ini mukadzi uyu handichamude. All right, hold on. Why urukuda uchamuda? Pamanditira munamato ndabva ndapepuka ndakatovharwa nerima che. Just like that. No, I will tell you what.
unogona kusazvinzwisa kana zvazviri mauri. If you look at this photo, you know that she's an old woman. Mama, yanga ichanetsa nyaya yasiyagadziriswa naJesu. Mazvinzwa? Zvatopera. Iye atotaura ega, imi musazopinda pakati kuti azoti ndimakandirambisa munhu wangu, tichaona kuti nezvataita zviri kuguma nepi. Tora henyu foneni. Kana uine pari kurwadza pabate, ndikupuruvhire kuti tinosevha Mwari anoita zvinhu ipapo. Bata pari kurwadza. Touch these ones now. Iwe demoni reurwere musiye. Iwe demoni rekurwara makumbo, chest, mudumbu, musoro, BP, sugar. Every sickness I command it out. Buruka mweya, buruka mweya, buruka, buruka mweya unoye, wependekos, buruka mweya, already healing is taking place. Pandiri kuimba kana paine chawanzwa chapora toda kuti ufambe uye apa. Buruka mweya, buruka, buruka, buruka mweya unoyera, umweya wa Baba. Buruka mweya, buruka, buruka mweya unoyera, umweya muswende. Buruka mweya, buruka, buruka mweya unoyera, wependekos. Buruka mweya, buruka, buruka mweya unoyera, umweya wa Baba. Buruka mweya, buruka, buruka mweya unoyera. Ndaizwa mukumbo kurwadza Mabva kupi papa? Mozambique. Mozambique, all the way from Mozambique. Mamuchinzwa chi? Ndaizwa bhonzo riri nopanda chikati. Yes. Darlington Fundai. Ndabva kwaRusape. Ndandorwadzwa nemuchest mapora. Matopora. Just after the prayer. Come here, my brother. Thank you, my father. Nyashangadzi wanzwe. Ura chengete testimony yako. Give a testimony here. Yes. Chikomborero gumana. Yes. Father ndainzwa musoro pesava. Zvokuti handifarire zvekugerwa. Ndinoti kana ndabatwa nemusoro iwoyo ndinobva ndangonogerwa nokuti ndenda kunzwa kuda mhepo. Saka pamanamata nesu apa ndabva ndanzwa kuti ndarerukirwa ndatoraita. Ah, wonderful. We thank God. Come here, my brother. Your testimony. Yes. Mabva kupi? Mozambique. Mozambique. Yes. Yes. Mamuchinzwa chi? Stomach. Panamatwa zvapera. You are free now. Come here, my brother. Ndanze ndikusunungurei zvakare. Neministry yenyikure. Nestara Jesu. You are free in the name of Jesus. Yes. Where else? There's a testimony here, Father. Yes. Silence but ndachirwadziwa neshoulder but now yapora. Yapora, you are free now. Varoere maoko. Testimony after testimony. Yes. Ndinonzi big boy Kabachi. Musoro wangu wanga usiri kutomboita zvamuchose. Yes. Zvokunge ndandichita semunhu
kana kuti asina kunwa mapiritsi eBP asi andinwa hangu saka unga uchirwadza saka papa manga muchitaura muchiti izvo uba wakunzwa sei ndazunguzwa kudai so hapana zvandiri kunzwa. You are free. Varoere maoko. We serve a miracle God. Come here, my brother. Where do you come from? Marondera. All the way from Marondera. Muchengetwe. Chengetai testimony in Jesu. It's done. Father, we have a testimony here. Yes. Ndiani zita. From where? Waterfalls. Talk to us. ndanga ndichinzwa pamutsipa paibaya zvisingaiti almost 1 year pechirwadza pamatanga kunamata ndatanga kunzwa kakufamba famba ndozobva ndastretcha pozobva patonyarara. Ah, wonderful. We thank God. Another. Yes. ndabva muno muzororo ndonzi Nyasha Magondo saka ndiri munhu anofarira kutamba nziyo dzaMwari saka ndakazongoona mwedzi uno kuti nditambe so gumbo rangu richiramba asi pana kunamatirwa rabara. Ah, we thank God. Ngatimbopai mheremhere kuna Jehovah. Yes. Inini ndine gumbo rangu iri izvezvi rakatozvimba left knee iri ende rine 2 days richita kubaya zvokuti zviri kutonetsa kana kutsika but ndiri kutongonzwa izvezvi kuti ranga richitanga chiti gichigiji but handina kana pain yandakutonzwa. Amen. We thank God. Chisimudzai maoko. Taurai tinzwe. Ndinobva muGlenora Biu. Ndiani mgogwani? Gogo Marijeni. Saka ndikauya kuno kunguva dzese. Testimony ndaingoda kunjenga hangu. Saka nhasi uno ndikangouya muno Sunday rega rega. Gumbo rinondorwadza rinopora. Amen. Saka nhasi uno ratoti pore gumbo iri. Takuda kuti gumbo iro ripore zvamuchose. Uyai mama. Wonderful. Ndipei ruoko. Nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. Bless you. Thank you. It's done. Shaita. Your testimony, mama? Yes. Your name, where are you coming from? My name is Natasha. South Africa. From South Africa. What? We thank God. Zvese disappear. Mapiles disappear. Musana disappear. Musoro disappear. Ndokumbira mustretch maoko kune vari kuno kumberi. Thank you, my Father. Ropafadzai vese vari kuno kumberi vagamuchidzwa matestimony avo. Vamwe vabva kuMozambique. Tinokutendai Baba nokuita minana yaipapo nezita raJesu. Amen. Ndochokukumbirai kuti handigone kuzokupedzai mese kuti mutaure matestimony enyu pamaservice anoteera. Sunungukai kupota muchitiudza ukuru hwaMwari.